Mkuru, don't want to see JT. I'm going to go to the house. Ina wewe ndoshe that is tuna kapenda. Uyakanga kabada sana chibo basi. Chibo basi. Chanzo kiri. Ini na tanga tanga garo mashuri. But basi munga kagara pamberi wanangani wetu. Ava vari tu wapinda vabva kagara pa side bechi tema passage. Uya vaina good. Vanda kagara pa side nawe nini. Kuti yanga rugucha nisana. Ini nina ndakagara na uyu nemurume wake vari tu. I'm sorry. What is she chatting?
kuna kumdara izadi rubo basanti. Tava takira pa panekawa shiraba. Yakumbira mapondo ponde kuti tapinda kuti tine $2 tene mtown. Mamune motikari. Ame Honda Fit. Honda Fit eh. And then chicho vachaiti. Kuti moto kana zara munenda chi? Munenda kupoe, munenda kufumberi, munenda kunodzwa boot. Satanza moto pa zara chidzoka boot bomza wabva vachitasi. Wabva vachabva jamba moto. Vajamba motikari. Vangu ari pai. Bangwari motikari Honda Fit iyo. I want to go to the house. Entire passenger and return to 100. Turn a gumba. Nisando. Do not for us, eh? Okay, mom's a jar. Mom's a jar. Mom's a jar.